hanzi ndisiye zvangu, hanzi handidini, hanzi I do not like zero, hanzi handidi kudyiwa. Vari mukadzi wavasingadi kudyiwa. Handizive zvinosiyana kana ndisati ndatitaurei dzesviro dzinonaka. Vamwe vanoda kudyiwa, vamwe havadi kudyiwa. Hanzi ini ndozvisema. Paritiki vamwe vanosema handiti. Nopatiri kutaura baba. Ndiro hanzi Edtalin. Tadzo TNN. Regationa kuti Tadzo akamira sei. Tadzo ari kuti Ed Tadzo. Tadzo, we are bringing you on the camera. Tinzwa kuti dzesviro dzinofamba sei. Hello, Tate. Hello, Tadzo. Uri seiko Tadzo. I'm alright, my sister. Should you say. Welcome pachirongwa cheshiro. Uri kuchiona seiko chirongwa cheshiro ichi? Pashire papo pfe. Pashiro ipapo pfe. Mauionei skiri ramunoda kuti dzidzisa reshiro nderipa. Ini wangu murumo ari kure as well. Chai. But ini ndoshandisa piro shem. Taurisa iwe unoshandisa piro kuita sei kunyasondiudza? Ndikatenga ndipane mapiro akaita kufutirira aya. Asopenda zvangu pambedza pangu ndonyasoisa pilo yangu. Ndonyasoita imwe pilo paside ndodzimisa dziri paside dzakabatana kudai kunge munhu. Ndoenda pakona pepilo ndonyasonanganidza chinhu changu nepapilo pakona pepilo. Chinhu chako chipi nyasoti beche kana Tadzo ndo program yako iyi? Beche iroro, beche. Woti nepiro iyoyo pfe. Saka piro rinenge rakukwira here piro iyi? Inini manje ndichange ndiri pamusoro pemurume manje, but ndiri pamusoro pepilo. Zvekuti ndozvipinza mumudhu yekuti ndina bhebhi wangu ndototaura kuti bhebhi. Papilo ipapo. Ndoita sexy yangu svika ndatunda ndoburuka zvangu ndonogeza. Zvakadaro. Saka piro indudze, piro rinenge richinyatsopinda pabeche here, mukati mebeche umu, mumutunda nyoro umu. No, harizokwanisa kupinda zvayo mukati mese, but inenge iri ipapo pakati pematinji apo. Pakati pematinji. Iwe une matinji iwewe manje? Ndinawo, ndine matinji. Saka matinji anoshandei ndani? Isusu takaoperatwa hatina matinji. Matinji anoshandei iwe? Nyasondiudza mhani iwe Tadzi. Inini matinji andakanzi nagogo vangu ukadhonza matinji. Taurisa sweetheart, taurisa. Can you hear me now? Yes, I can. Okay. Inini ndainzi nagogo vangu unozva uchikura zvezvo tinokurira nema-grandparents ako. Gogo wangu ndoainditi unofanira kudhonza matinji ako, anobatsira pakuyamwa mbore yemurume, murume anoda ambotambawo nawo. Saka ndakadhonzawo matinji angu zveeji yanguwo. Ndadhonza matinji, saka matinji angu haana hawo kunyatsokura too much, akakura zviri normal. Zvako zvatadze kana kuti hazvizoti kuti une beche rine size diki woita matinji anokorobha mumba, hazvimba zvavaraidza izvozvo. Exactly. Plus futhi ukazoita hanzi nagogo wangu ukazoita matinji mahombe ka anoti ukapfeka pendi zviya anosvuka, anenge achikurwadza. Saka ndakaitawo ari nomwe, ndakanzi chizvakwana, vaipota vachindicheka naro vasvika pakunditi zvakwana. Saka matinji paunotambisa matinji ayaya paunenge uchimbozvinyerekedza zvinoita kuti uzvikwire futi kaizvozvo zvimatinji. Exactly, zvinoita kuti uzvikwire uchimboadhonza ukabata ukati unototota wega zvichiita kakutsvedzera uchinyatsodhonza uchiabata. Zvinonakidza ndiunyepe. Bonyora rinonakirwa wangu nebonyora. Aiwa, bonyora rinonakidza. Uri kutaura chokwadi. Iwe uchindiudza kuti saka murume zvaasipo mapiro ndo ari kukubatsira, mapiro badzi. Mapilo anondibatsira ndikangofunga murume wangu, ngoti murume wangu ndongoenda pamubhedha ndonokalamata mapiro angu, zvapera ndonochinja pillowcase yangu ndowata imwe pillowcase ndatopanze. Vanhu vakatondona ndongoti mukomana angonditi iwe Tadzo, ndototi ndakaguta insha. I'm safe. Nemapiro ako ko iye makerotsi nemacucumber ifashande here inaitadzi.
Aya macucumber inadukunyepera ndamboyedza zvangu because unoziva kuti zvelove zvesex hazvingodi kuti ungoita sex nemunhu usina feeling naye. Hadikukunyepera. Zvinongoda kuti uitewo feeling nemunhu kuti uenjoy sex yacho. Ukangoita sex yekuti unongoita sex yekuti ungoda kukwirwa ndipedze zemo ka hazvifaye because iwe hautunde. Munhu ndiye anogona kungotunda kana kuti iwe unenge wakutopusha munhu kuti shamwari chibva pamusoro pangu kana kuti stop it. Because chindiudzawo kana isweetheart ko iye kunzi mboro hombe kana mboro diki ine difference because ndoziva kuti hauna kukwirwa nemboro yemurume wako chete une experience. Mboro inonaka ndeipi apa? Usandudze kuti wakatanga kukwirwa nemukomana wako chete iwe une voice rako nderemunhu akakwirwa nevanhu vakawanda iwe. Unorambwa iko iwe poto inobika zvakawanda wanda, inobika sadza, inobika nyama. Wakabikisawo vanhu vakawanda ndiwadi. Ayo mboro hombe yegere inodiwa tata. Hauzodako hombe because Mwari haangape vanhu vese mboro hombe. Pane dzimwe tumboro tudiki twekuti chero chingoni ngulungulu tunoirritata. Kozeta mboro vakomana vari handsome. Ukaona mukomana ari handsome akanyanya nakauya uya haana mboro. Vakomana vakashata ndo vane mboro, varume vakashata. It's true. Nevakomana vatete, vakomana vari pakati nepakati vasineyo simba vane mboro hombe vakomana ivavo. Ukaona murume ane dumbu mboro yakaperera mudumbu hapana. Mboro inenge yakanyura. But pane mumwe wandakamboona tate yanga akafuta murume ende tomutarisira pasi but chai. Inini zvangu varume chero akaita dumbu akaita mboroka hapana chinofamba. Nekuti paanokutsitsa paipaya feeling inopera yese watsitswa nedumbu rakazara masesi. Unodikitira tate usati watombeta kana anything. Unoziya. But pandanyatsoona inini mazuva angu anga ndisingada hangu kuenda kumaminista angu ndichingofara ndikapinda mubhawa. Ndaitaimira varume vakashata vaiva vane mari. Unosekerera. Anoshata anokwira neshungu. Nekuti munhu anorambwa nevasikana vakawanda nekuti akashata. But anokwira neshungu, mboro yake ihombe ine shungu inokwira. Varume vakanaka vaiva hapana zviripo imvura dzega. Vane pride isingaiti varume vakanakisisa vaiva. Hapana kane hapana zviripo imvura dzega. Ndazoudzwawo nemwe munhu. Iwe ndiudze yechikapa iyi. Zvinofamba seiko chikapa paunokwira mukomana wako uya ari kubasa? Zvinofamba sei kana uchitamba chikapa? Kana uchitamba chikapa manje zvinoda kudai so. Amena hangu kuti vamwe vanozviita se but inini sekudzidziswa inini unoziva kuti ndaidzidziswa zvese zvinyaya yekukwira nambo yakandipa maadvantages akawanda. Anditi pachikapa munofana kuplaya same tune. Haufane kuita dzungu because ukaita dzungu pachikapa hamuenderani. Mbichana zvako. Because inini ndotunda neslow. Inini vamwe vanotunda nefast. Chikapa chebenzi. Hazvizoda kuti utenge zisaskamuka uchiitira murume chikapa chisiri kutomboenderana nedhenzi iri kutambwa nemurume. Unofana kuita kuti zvinyatsoenderana so ndokuti zvinhu zvinyatsonaka motundiranawo pamwe chete kudai so. Because pakutunda futi pane problem tate. Do you know that? Pakutunda pane problem because varume sometimes vanogona kukurumbidza kutunda. Inini ndikakurumbidza kutunda murume asati atunda papedzise because ndenda kutomudzwa shamwari zvakwana. Unozani unenge wakuita kakunyerekedzwa keke kuti unenge uda mbomira. But ndo prefer kuti murume andiudza kuti akuda kutunda. Hanzi neumwe ari kukomenda hanzi Tatenda kanaka but ndosvira. Gift dzvuku gift ndinokuedha kana Shante wapedza ndinzwe kuti uno kamusviriro kacho hanzi ndakanaka ndosvira. Inini ndakavashaya varume vakanaka. Varume vazhinji vakanaka. Pride inoperera paface, pride ndinoperera nepakupfeka hembe apa. Undodzwa kuti ndavhura unongoona richingoti boi teke ratunda. Ende varume vane pride vakadzi tinotya kubvunza varume vakanaka vaya kuti handisandaguta nekuti yakanaka kauyu musalad vanobvunzwa here ava. Asi akashata murume akashata unoti iwe dzoka
But wangu tate, inini wangu ka ndingati hangu akanyanyonakisisa ndingati hangu akashata, but wangu ka is a good looking guy anditi, but anokwira tate hadi kukunyepera, unopepetwa unyasonzi ukanzi chikona ukanzi pakati ka unopedza waku unodedzera zvinhu zvisirizvo zvokuti unozoshamisika wapedza kuti ndini ndachidaro here unenge wakutozvinyanya koye kuitamba 6-9 uchidya mboro yake iye achikudya puna inofamba sei? Inini mboro ndodya tate, ndinodya, but ndinonyarira murume wangu kuti handidye. I'm not saying zvokudyiwa inini handizvifari, unonguziva ndinongoita kafeeling. Beshe rako haridyike, rasa ugeze gapu rako here iwe. Tate ndinogeza ndikukunyepera shamwari, but ndinguva nekafeeling unoziva kuti pane kamwe kasimeo kanongori pabeche kamwe kasingangonzwisisika nyongo karigeza sei. Ndakutenda unotenga mapineapple shanti. Enda kumbare kana kupi kwauri kugara kune market, tenga mapineapple ako, instead of eating an apple you eat juice yepineapple kana kudya pineapple sezvazviri. Beche rako rinonhuwirira. Inini rangu ndere plastic kai. Inini rangu iri ndere raive mboro asi rinonhuwirira, unonzwa richadha chiti hey, what do you do? Handina mushonga, handina chii. Pineapple ukangoshandisa pineapple chete kunodyika. Oh, I didn't know about that though, but ndingori nekamwe kafeeling karingo nekamwe kafeeling ungoti kushata kwakaita beche tofunga ndokushata kunongoitawo chihwema chacho, because chinhu ichi chinonaka hazvo but chakashata ka time. Aiwa ya kushata kweiko kamuchero kaikaya ukaona mukomana wako adzoka kubva kumarimuka kwaari unotenga imba ungomupa chikapa zvakanaka, unotenga imba iwe. Zvakazvangototaura zvezvo kuti varume vakashata ndo vanogona kunyazokwira zvavangofanana nebeche. Beche rinonaka but rakashata. Naiwe unoshatirwa, naiwe dai raichinja ndisonga dai wandipa rako reoriginal naiwe. Iwe mapecha itiketi to heaven iri. Ini rakandipinza mamana munoona minister aichema, rakuchema minister ndobvisa ndoti pay more. Minister maybe nenyaya yekuti tichiri kukura pebi bekufamba kwenguva ndichazodyiwa hangu beche because taazotanga kuziya sex manje ka tichiri kukura my sister, but ameno kukura kweiko beche iri harikure izvi, especially renjeni vakadzi imimi mune varume vari kure. Ipapapa varume vazhinji vaakutotanga kutokuedha mafriendship nenyaya yekuti murume wako hapo. Saka tanga kuita masex calling nevamwe varume uchimboona kuti hausi kuchiita kuita sex nemurume pafoni hakusi kuchiita. Experience. Yes. Sex nemwe murume pafoni hakusi kuchiita kugena experience. Gena experience izvozvi. So vauya kuinbox motanga kuzvichokonyora chokora achikutumidzira pavidhio achibonyora iwo uchi pamapiro ako ipapo zvako. Ipapo taura ako mandla ndiri kuzvinzwa, mandla ndikutanga kuita video newe. Waiwa kana uchida mandla usazodedze mukoma masimba hapana zviripo pamwe lumumba zviri na. Hadzi mukoma masimba akanyanya machira, vane machira chete. Mboro yakasomedzwa neganda amena kuti ndodze kwavo here idzodzo haitombooneke kuti mune chii. Inini yangu ndichiri murume chayo yaitove nani, ndaitoonawo kuti kamusoro kanobudisa weta akandeikaripo. Yamukoma masimba ndakatosheya kuti ziva kuti chii chiri kufamba, but yalumumba musoro wangu wakangoti lumumba. But kana yali mumba ichiita togona kungofamba neshaving stick ka unongotanga wangoti pamusoro ungosheva. Ndichiri musikana ndaimusheva uyawe aitasikirile kusheva, ungotanga washeva unongovhara maziso woita kunge uri kuromenza apa uri kusheva wapedza kusheva wochifamba nayo. Unongosvika pamusoro idzedzi wotanga kusheva wobva wanomugezesa mozotanga uyazoita basa omuzoti kana wakuda uzokipa futi heye yako unozokipa zvako asi pandirodzoka ndongoskosheva. Mandla ari kukunzwa shanti, mandla atokunzwa kuti hanzi uya tisangane kuinbox unyasonokwirana namandla hachizi chihure ichi. Iwe unongoziva kuti mandla anorana group rake resex rakanyasobhawa rake rakanaka pafacebook, unenge uchifamba nabhawa master
Mandla kachiuno kamandla kanenge kakasimba. Mandla ane chiuno, mandla kenchukucha. Kachiuno kamandla kanenge kakasimba futi. Mandla, I'm coming to inbox kwako. Mandla kachiuno kacho kakasimba apa munhu. You know the small body big machine. Asindakati bhawara mandla ka. Varume vanofana unobatsira kubhawara mandla because mandla vakadzi vacho vakawanda. Mandla anodawo many power wedu endai munobatsira mandla kubhawara kewo. Ane zimboro futi tatu wakariona here zimboro ramandla. Mboro yamandla ndisanda mazimwe mazuva akati vakadzi vakarorwa dzimwe dzenguva unenge wakumbobikira varume. Iye mandla kana ari panapa kana achida kuedwa tinomuedha mandla. Mandla kakatakura kamurume kaya. Une mboro ndo varume. Saka tautaura zvevarume muZimbabwe vane mboro. Mandla, Lumumba, British, ndo varume vatiri kuti vanopinda muclass A classified. Kuti vanakoma masimba ECD mukoma masimba musauye panapa muchiri muda kuedwa. Ndokuedha ipapi munokwana papiko. Nai, onana uda kuona Ashenawo. Na gift dzuku na amongo ne voice rake anenge akatakura but ighost. I'm not sure, but I got that I need the zimboro gift dzuku. Voice rake ndo rakandisha believe. Saka wewe usati waenda ndudze kuti style ya unoda yekukwirwa kana mukomano wako ari kumarimuka uyu auya unokwirwa style ipi. Inini ndoda style ndomupa kana dog style. Iyo unoda yekufongoreswa unoda kukwirwa kumanyowa futi here. Kumanyowa inini kumanyowa no bosi unosura kumanyowa ndakambotry once kumanyowa ndikasura zvokusura zvono zondaita ngendamedza mhepo oti munhu pakazenga akupedza kubeche cheko ndanangoti bru unozati apa yanga iri first time yangu yekukira first wakaita kusura mhepo wakaita dakaunateka mapamba here iwe mazuva ekutanga ndaiteka mapamba kaini ndakaita the whole day ndichizo handisi kukunyapira zvinhu zvandiuta nditotaura serious. I'm not joking. Ndakasura the whole day ndangoti bro apa yanga iri first time yangu yekukwira nemufesi yeye manje apa ndakusura apa ndakusura apana dodi here ndafunga ndipamwe bhora yake chabudeni manyowa akaoma iwe manyowa mazuva ekutanga ndaibvinza unoziva kuti unofamba uchichururuka kuti weti apari manyowa ndazazoti tate unoita 1 week kakuti unyazotesa munhu kufesi ka unofunga kuti because akabva angoti okay haanambogarisa akabva aproduce inini manje abva aenda kutoilet kunogesa kati munhu abva angoproduce chipainoteno asi mboro yake yabuda nedhoti unoziva zvokutingaosisiri comfortable ndozvandinotaura ndichiti vakadzi vanoda kukwirwa manyowa akuzi nyore kunoda kuti mutichwe nengochani dziri educated dzana Tatelicious nenyaya yekuti kumanyowa kuri tiriki iwe mazuva ekutanga ndaiti chero ndakagara ndikaseka unonzwa bvu rinongoerekana kubva ipapa handikunyepera handitombofila comfortable ndichimboda kuzvitry ndobhoona mapono nomboita sei ndoda kuzvitry but ndikangofunga day iroro handidi kukunyepera ndechingofunga pamwe munhu anenge achisangana nedhodhi ende upenyu hwangu inini I think chakandibatsira kuti manyowa angu ndizojairewo ndisangoburise chichi ndakamba ndachinja diet handidye zvezve maheavy foods kutodya kwangu chaiko ndaradya kudya zvine zvakawanda feto what machocolates zvimwe zvese izvi zvina maraisi sadza chichi ndokobikira vana naRichard ndo vanodya inini ndendakangoyeva iwe because unoziva kuti ukaita competition murume ari kukukwira kumanyowa nekubeche saka zvinoita competition nekuti maburi iwawo ane connection ayo maburi iwawo kufema kwawo beche richifema nyowa riri kubuda saka unenge wakubuda kwacho kune kwakanyanyisa zvangofanira kuti ukakwirwa too much nyangwe pabeche chaipo nekumashure kuya
ukakwirwa too much munoziva kuti paka mukomana mufirst akaita kana nguva refu achinyatsokukwira kana for 30 minutes kana kamheno kuti chii chinoyaswe ndambobvunzawo tate because nanhasi ndine question mark panyaya because pane kamwe kamusuru kanobuda futi mubechomo chii chinenge tichiitindozvandinotaura paipa chechinjai madiet ako shanti usangodya kana uri mukadzi ari kuda kuchengetedza sex life yako nemukomana wako kana nani whoever change your diet usangonyanya ude kudya zvinhu zvinosurisa zvinhu zvine too much fat no it's not kuti kusura hakusi kusura cheko but I think inyaya yekuti beche nenge ranyanyosama amenoti chii amena chinongoti beche harizonyanoshame kana iwe kana uchigeza ndakabva kuoperation ini naatete vangu vakanditi iwewe ndo une beche waita beche wakura beche kana usingadi kuti rishame unodziisa mvura wotora tauro woriti papenhengere paro pamuromo paipai beu netauro nemvura yakati womei netwusauti beche rinodzoka saka iwewe usangoda kuti beche rako ringoramba rakangoti bvau harizonake ndokurapa nguva yesex paipai ndikurapa nguva yesex paipai yekuti ukagarisa munhu because unoziva kuti pane vamwe vanhu vekuti vakaprodusa pekutanga vanenge vachida second round yavo haiwa unoitire second round usati wageza zvaunoita kana wakuda kuita second round first go to the toilet and unoita wet waita ayewa usakontinue zvino hazvina utano enda unogeza nditika wageza woita unge uruda kuzvara uchiita macontractions ekuti uruda kuzvara uchiburitsa masperms ayaya uchiburitsa masperms ayaya anenge ari muurethra mako wapedza wodzokera munoita sex kwete kuti ari kudzokera mune urume hwakewo zvinosemesa ndosaka uchizonhuwa nekuti masperms anonhuwa kahanhuwirire anongovavirira but haanhuwirire amen pakuzovavirira ini ndakamboatesta ka1 ndakangodaiwo nekagunwa ndatesta ndakuona kuti zvii zvinoitika kuti masperms aya because mufirst wangu aiti ndoda kukuitira mukanwa ndamudya kukanzi am coming baby ndikati no wait mira ndakutanga ndatesta kuti zvinhu izvi zvinotapire kana kuti zvinovava for today producera pagumbo kana padumbu kana mukati then tozoona kuti kana tate ndinotya unogona kungotundirwa pafesi kana pamazama apa pamaini mazuva ndaita ndichiri hure zvangu ndaiti asina mari murume ndaingoti tundirapa ringofarawo rinenge rakesha kana $200 ndongoti chitundira pamazamu uende vaibhadhira ma500 ndo vaitundira mukanwa zvichienda zvakadaro but vasina mari komukanwa munotundirwa nefirst class. But thank you tate, you know what, kudzidza hakupera because pane zvimwe zvinhu zvatiri tisingazive kuti zvinofamba sei and iwe wanga uchitya nyaya yekunhuhwa kwebeche enda unotenga mapineapple anobatsira kuti noti kuti beche rinenge chinhuhwa but ndiri kureva kuti ndiye ndichityira kuti pamwe beche rangu rinonhuhwa. You get what I'm saying? Yes, I know the phobia. But iwewe enda unotenga mapineapple wochinyasoita 100% beche rako harimbofera kanhuhwa kana ukatenga mapineapple. Sa mapineapple unongo uchizorera futi papo aiwa uzore ndeyekudya bweti yako painobuda inenge ichinhuhwirira pineapple juice. Really? Yes, my dear. Koma sperms. Zvemaspem zvandizive kuti varume vanoshanda sei. Inini kuvarume uku kuinini handizive kuti spem rinongonhuhwa sezvazviri. Handisati ndamboona spem rinonhuhwirira kunge pineapple. Kushanda kwangu kwese nemagenerational dicks andakadhila nawo hapana yandakaona spem rinongonhuhwa the same. But sperms futi tate ndikureva kuti iwo wati ndikaita weti yangu inobuda ichinhuhwirira ko ndikaita spem rangu inobuda ichinhuhwirira futi. Inini manje emajuices handizive nekuti inini majuices angu asiyana neenyu imimi vakadzi vakazvarwa nemapeche ari natural. Inini ndandine mboro ndakachekeredzwa pakaitwa beche. Saka ipapa ndinogona kuzokudza information isiriyo. Yemajuices handizive but weti ukadya mapineapple unoita weti inonhuhwirira mapineapple. Zvizive izvozvo. Ko imwe andinoda kubvunza yekupedzisira nhai tate. Call threesome yokaita threesome murume wako akakuti atite threesome nemumwe musikana, is he cheating? Kusi kuchita ukubatsirwa lord. Threesome ndo yakunzi 21st century ka
syllabus rachinja. Isusu chero isusu narichi. Ndine vati vatinotoitawo kutoti aiwa, this is a person who we might have a threesome with. Because unenge uchiona kuti muri kuenderana. Saka zvakusiyana, varume vazhinji vanodawo ma-threesome nevasikana 2. But iwoyo unobvumidzwawo kuti aiwa ndikuda kuita threesome neshamwari yako. Kana ari murume ari open minded, anouyawo neshamwari yako. Shamwari yako iweyo yacho iweyo unenge uchidya mboro, murume wako ari kuuyawo unofarira doggy style ka, uchikwirwa doggy style kumashure uko. Iyo shamwari yake wakaibata mboro nekumukukuku. Tazvijaira ndokwabasa kwedu ka. Threesome it's good my dear. Indakati kune wangu mufesi yachite threesome nepilo yangu. Aiwa pilo hapana. Zvinoda paine munhu. Next time enda kuna Mandla. Woudza mufesi wako kuti mufesi wako ndinoda kuita threesome Mandla ndiye ndichidya mboro. Iwewe mboro yemufesi wako iri mukati. Hakuzi kuchita uko. Kunonzi kubatsirana. It's just helping each other. The load is too much. Nofunga kuti mukadzi akaita senini nekukura kwandakaita uko. Richard anondikwanisa ari ega. Zvinotodawo hama dzaRichard, zvinodawo shamwari dzekubasa kwaRichard, zvinodawo vanobatsirana. Tata haunzwewe. Ari ega ndakamuudza asati achata andirora. Ndakati you alone you cannot handle this. I need some workmates on the side. I need your relatives. Vandinogonawo kusarudza, vandinofamba navo, vanofamba nendima. Saka, it's saved. Threesome is good, my dear. It helps the Lord. Oh, thank you, my sister. Thank you, you can add someone else now. Thank you, my dear. That was my sweetheart. Thank you, Shan, for joining, my dear. Let me add another one. Cancel. Okay. Let me add another caller who wants to be joined so that Tofamba ne Borandian. Dropping call, my goodness, nothing to know. Richie, are you okay, my love? Richie? Can you put some room on country show? Are you okay? I was to come and greet some people. Mumbo more some room on Wamboy. Come and say hi, Richie. I could Bangash Burads, Gavana Rasaka, Isus to Kushanda, Zoka, Garapa, laptop packet. Richie, we are still going on with the show, my love. People are learning about sex. And we were talking about threesome. People were saying that how is threesome out there and how does it work? Then I said threesome is always good. It helps the Lord. Just like in every marriage, you need a helper. And I was telling them, like, Richard, this body is too much for Richard. It needs some people who can stand on the side to make the Lord easier. So you must also go deeper with sex, because sex is something which is fun, but it can be complicated sometimes. When you want to complicate it, Richie, is it? What do you say about people who are open to threesomes? Yes, I should, if you feel comfortable with it, you should test it. If you feel comfortable with it, you should test it. Yes. Don't die curious. No, you should never die curious. That's my thing. That's our thing with my husband. We never die curious. And I'm married to Richard, not the pussy or what is married to Richard. My heart and soul is married to Richard. So this pussy and soul and the S and what can be for other uses, my love. Yeah, we help each other. It needs helping. Thank you, my sweetheart. Thank you. Mwah, love you. That was my husband. He comes once a while. Say hi, bye to the people, baby. That was my husband. Always there, supporting mama. Who wants to be added now? Who wants to be added? Someone who wants to be added on the show so that we can continue with the issue. What is the time, Richie? 20 past 1. Oh my goodness. And hey, oh my goodness. People, yes, my husband's dick is always standing. Richie, people are saying your dick is standing. Of course. Why not? This is a time where I must be making love with my husband. So, it's already on standby. Hey, it's already on standby. Why not? Richard, security mother, give up. Yes, security me give up. That's how we do it. Who wants to be added? Yes, baby, can you come with Coke? Is it okay there? It's okay. All right. People are saying your dick is always standing. Yes, they know that. Of course. Why not? It's Coke. Thank you, my love. Thank
tichifamba nendima zvenyu hanzi tate much love. Yes, I love you so much people. By the way, ari kuda kujoinwa ndeupiko ndisati ndarara zvangu show iri kutapira. Mandla ndidedzerewo. Mandla ndiye ane experience wokwauri. Hanzi Panganai Mutisha is watching. Chichi is watching. Wakazviwanira munhu wakuyesa uyu ndewangu. Ai ndewangu asingafa akabiwa. Ndakahura ndikapedza ndakamudza kuti Richard I was a big prostitute. Classified, who worked with ministers. But now my job is finished. I want to start a home and that's all. So imimi low gift uri kupi ndiwanga washitoda kuedwa. Give you, I'm adding you. Gift, where are you so that I add you? Gift. Where are you, gift? Gift, I want to add you. Gift, where are you? I hope my breasts are not coming out now. Otherwise, Zuckerberg might block me. Gift, just add a comment, gift, and I'll add you. I'll add you on the camera, gift. I'll add you on the camera so that we can hear what you have to answer. Our patience. Anno Mouths is watching. Anno, thank you for so much. Anno is from South Africa. Very, very close friend of us. Which minister? I cannot review my clients. Unfortunately, I cannot classify it. It's a classified information. Gift where voice ndiye atoda kumboona katimbonzwa kuti mbo ndaishara nevakadzi vane experience. A lot of women who say, okay, I've seen gift. I can see gift. Where are you giving? Gift says add gift. I'm looking for gift here. Where is he? I cannot see your comment, gift. Why? I just see add. I don't see gift's comment. Why is it like that? Okay, maybe it's loading on. I don't see. Okay, I see you now, gift. Gift, can you accept so that we can hear what gift has to say? This is a fantastic show. We are enjoying with men and women talking about sex. Gift, can you accept? Gift, yes. Gift, how are you? Accepted. Deputy, what is it? Ziri Seiko, gift to a voice. Gift a reposha, shakaptswanya. Voice rako rinotundisa vakadzi vese vari kungoti tate edi gift. Vanhu vakadzi avateedzeri anenge vateedzere vanonyepa ritundise voice rangu. Takatiudzewo gift wanga uchiti unokwira beche sebeche. Unokwira seiko beche iri? Tiudze experience yako. Pana panosvirwa munhu sati. Avaiti zvekutambiswa pana panosvirwa munhu chazvo kuti wakatiudze recipe kanai unotaurawo kuti tikazofirwa vana Richard vakazofa tinokutsvagai kuti tiudzei kuti munozvifambisa sei. Panapa urikuona semunhu anonzi Tadzo yanga achitaura kuti ane matinji uyo kana tichi. Panotinja. Mutinji hatiyazvitaura zvedye matinji, but anyway, beche zvaringori risina matinji andine matinji. Ndati beche zvariri rine matinji kana risina ndokunzwa. Beche mukadzi anofanira kutundiswa, mukadzi anofanira kusvirwa kusvika atunda, kwete kuti munhu anongonzi yaka wotoziva kuti anzi kuita kunge nyakanidza mukadzi. Chimbopeiwo gift, vanhu vari kufarira gift boys. Mupeiwo my love gift uyu. Unomupa romance yakaita sei mukadzi apa gift? Right. Mukadzi unoona tate mukadzi zvaanoda. Mukadzi ini nangu ndinoprefera kuti titange tatomboenda tomborwa kana kashava uri kunzwere. Takarwa kana kashava matombogara kana kunzwere. Yanyatsogeza uri kunzwa tobva kunyatsogeza bozi nini ndinonyatsoda kunyatsodya beche andikunzwa. Beche ndinondoda kunyatsodya saka zvinoda tamboita sei? Tatomborwa nechi nekamvura. Saka tofanira kuti tichibva kushawa ndotanga kana kumudya beshe tichitori kana mushawa kana mubathtub runzwe ndopatotangira ipapo kutanga ndobonyora here naye Jesu zvaita ufamba naro sei? Famba naro
right andorunzwa saka mabva kana mubathtub nyama mamuchirova kana kawaini urunzwa bhozi ukarova kana kawaini kana kawhisky muri mutub nyama makasoka zvenyu uchimboita seuchitokamborova kana kawhisky omboita ovhorova kana imbonanzva beche mozobva zvenyu imomo mamborova mbichana chete so nekadringi mawarova zvenyu muchaenyu mukadzi wakamutakura unobva kubathtub mukadzi afambe netsoka muchibva kubathtub umusumudza kunzwa murume anenge ane simba chairo karunyatsoziva zvaari kuita mukadzi anenge iwewe tate anosumudzika umusumudza zvisina basa unondikwanisa here iwewe gift ndiri haga mukaka kai usanyepewe saka unzwe Richard anofarini kona imi vaona kuita mushe anzi Richard anofarini saka unzwa here tate saka urunzwa mukadzi arara pamubhedha mukadzi urunzwa mukadzi anopukutwa haapukutwe netauro mukadzi anopukutwa nerurimi mvura yanga achigeza yayaka inofanira kupera kupukutwa nerurimi unotanga uchananzva mukadzi uchangomunanzva so bcause ageza kuti akachena handiti utanga kunanzva mukadzi wako urunzwa uchinanzva muhuro mese unanzva huro yese uchitsika uchinanzva mazamu mese unotanga uchambonanzva kunyatsotaridza kuti mukadzi ndauya kutota kuita kubuda kutota kuya achifanotota unokuzi kumunanzva kuno kuchita kwaya anenge achitofanotota andonzwa here wonanzva wapedza uchinanzva manje uchitanga kana kuti unorida rine bvudzi aiwa ininika kushevwa kana kusashevwa risina kushevwa ndorobva ndatouya nematoothpick ekuzonoonesa choya ndani toothpick rekunoonesa choya but aiwa rakashevwa ndorinonyatsoita less labor antu akaita saka rinofanira kunge rakanyatsogerwa urunzi rakagerwa richitonge mwana mudiki handiti ndositanga kukisa bhebhi rangu urunzi here bhebhi rinoda kunyatsokiswa ndopanotangira love yacho ndopane intimacy yacho ipapo saka unokisa bhebhi kunyatsokonekta handiti unyatsokisa bhebhi rako time uri kukisa bhebhi rako unongochita sekuchimbofila kuti mbechi haufa handiti unongofila mbichi anozve 2 minutes kubecha usakumanyirire bhozi mukadzi afanira kuunza kutunda anofanira kuti unyatsosex iri kuita sei yakuunza kutunda unyatsa uchikisa bhebhi rako nditi udzika naro nemuhurumu andonzwa umbukisa huro iri bhozi huroka is very sensitive futi kahuro ukanyatsokisa muhurumu bhebhi kisa kana nzeve dzese chinyisa kana rurimi munzeve urwu munzeve kaume zvinomboda kumboti umboya munzeve kwewewe tiudze iwewe kudyiwa mboro unoda here because ndiri kunyatsoona kuti unobuda kudya too much unodawo kudyiwa mboro here futi ndo signature ka kudyiwa mboro isignature tati kudyiwa mboro ndo 69 yango chitaura yaka inorova manje kana uchingodzikisa kana uchingowanyatsodzinisa wamboyamwa mazamu woyamwa mazamu oenda pabheli padumbu apa wonyatsonanzva bheli uchita sei unanzva kana masaidi wochizonyatsodzikisa manje bhebhi ronyatsovhura makumba nditi wonyatsodzikisa woenda paclit paipai ndopane nyaya yese wombotanga kunanzva kana uchinanzva unofanira kuti mukadzi azvinzwe kwete tonge munhu ari kudya ari kutsenga matowe auti unongokavhara muromo une mukadzi here gift chimbotiudza wakaroora wakafirwa wakarambwa uri papi uri classification yako apa ndepapa handina kuroora handina mukadzi ende munhu anongozvarira miro zvake nguva yangu mukadzi wangu ibasa rangu uri kusviring uri wekungosvira unosevhisa ka iwe uri right iwe uri service boy handisandambosevhisa zvangu but knowledge yekuti kana bhebhi ndikaribata because inini I believe there's only one vakadzi vawakakwira vese vanhu chero vane varume chero vane maboyfriends obvious vanongoda kuramba vachiuya kwauri because unogona basa rako aiwa shamari ina ndina mukadzi wandakasiyana naye zvimoko zvangu zvese zvandakasiyana nazvo hapana anondivenga vese vanenge vachitongotaura neni ende ndikada kuti nditi ndadzokera ka hapana kana wani anoramba because anoziva kuti panapa panosvirwa munhu tati tinotundisana haisi game yekutunda kwangu ndinotundisa bhebhi unoziva ka inini bhebhi ka ndikasvira bhebhi ka ndikadzosvira bhebhi chaizvo rinosweta
Chandichatotesa mabhurugwa nhasina gift uyu naivedu wemadi kundiudza kuti gift imoto chindiudza iwe wegift kuti iwewo kuti unyatsoti wanakirwa semunhu wechirume mukadzi anenge akuita sei tizozivawo kana tafirwa kana takuuya kwauri. Right. Uri kunzwa kuti nditi bhebhiri randigona kana kuti nditi bhebhiri aiwa. Mupeiwo malikes nemalove, mupei malikes nemalove gift uyu. Bhebhiri rinofana kuyamwa mboro handiti. Panoti kuyamwa apa panoti kuiti but nindofarira kumedza. Wakambomedzwa mboro here iwe kupinzwa pahuro apa wakambozviitwa here izvozvo giviwe? Ndakambomedzwa blambi zvekuti ndambofunga kuti nhasi ndorumwa chete but yei ndakamboityiwa zvekuti zvine munhu pasi munhu anomedza kuruma kupindurudza maziso so wakutoziva kuti ndikutaurira kani panga patoipa ipapo saka ndakambomedzwa blamba ndorunzwa here saka ndozviziva but ini ndoda bhebhi kare kuti ndapedza kunyatsoridya so bhebhi rinofana kuti kundivhurira kuuya runyatsondidya kundinanzva machendesa andunzwa bhebhi saka inini manje zvandoda ndoda kuti kana bhebhi nchinge ndakuridya nditi ndakurinanzva manje becha nditi unofana kumborwa kana mamentoso ukarwa kana mento ndinoketa masweets makana mawoza handiti ane mento wonanzva beche warova mento vakadzi vese kana mafesi ese munzwa ndokukutsaika unombodya mento usati wananzva beche remukadzi wako worova kana kuti mento pipe uri pakati pekuri nanzva apo chirwa mento sweet zvako so usamuudze kuti ndoyada kutamba unongorwa mento wotanga kukunanzva beche so unongota ndodasada kudailota test yemingirini obva watanga kunanzva so rakusara chirwa nekamwe kamhepo so karinorova nako so zvakaoma dzimba idzi dzinotiparira zveshuwa iwewe dai kana uri kuzimbabwe kana uri kusouth africa dai ndandisina kurorwa ndege yekutanga mangwana makuseniwo ndaibva ndamhanya because experience yako inofadza unoziva kufadza vakadzi vazhinji vari kuchema zvaunoona gift program iyi ndaiitira vakadzi nevarume vari kutadza kugutiswa mudzimba umu nemumabasa umu zvakasiyana siyana mavari kukwirirwa nekukwirana. So if you say like this, I'm happy because you are representing the Zimbabwean people. Pane vanhu vari kufa nenzara mudzimba umurundu vanhu vari kufa nenzara unongoona mukadzi kunzi akarorwa zvezita but beche rine ngura riri kuda kukwirwa murumewo beche ine mboro yake haina kunyatsonanzwa nekukokotwa unoona murume achiti nhai Tatelicious wakarorerwe toti imi uyai pamapurogiramu mudzidzisane unogona kuwanawo shamwari yaunoinboxerana nayo motanga kuita masex emamarriage. uri kuona katate problem ndeyekuti vanhu they forget kuti chatakarorerana chii because otaziti kumba kwedu inini kune hanzvadzi hakuna chandoshaya anondibikira anondiainira zvese ndoitirwa chandisingawani kumba kwedu ibeche chete andonzwa saka the main reason why vanhu takarorana is because toda kusvirana saka panoti kusvirana ndo pane nyaya chero inini murume wangu Richard ndakamudza kuti zvemuchato watakuita izvi ndezvango zvetop class but chandiri kungouira mumba isviro sviro ikashayikwa padheni imba inofa ndorunzwa here tata imba inofa mukadzi imba sadza redu ririko chichatiri kungovimba isviro chete mafesa angu anofana kungoziva kuti munhu wese ngatingoziva kuti kana tichirarama it's either you live or you die. Kana uchirarama live to the fullest, enjoy your life. Kana uchisvira mukadzi wako kusvika anyatsonzwa kuti maya panapa ndasvira panapa kusvira zvazvitaurwa natadzi izvazvo zvokunzi tate ndinoda kukwirwa hanzi mapiro angu anga uchinzwa nyaya yemapiro iyaya munzi tate mapiro they are already on standby but murume wangu can kwira but isusu taichingotaura zvodini hangu fesa handinei nayo but voice rako randibelieve isainini saka vakadzi vese vaiva vari singu nevari kuda kukwirwa nevari kuda kunoitwa video chatting endai kuinbox kwagift mumbomusona nhasi usiku wanhasi kuti zvifai iwo gift chiripo mashoko ekupedzisira auri kuda kusimbisa vakadzi vaiva vane nzara vasimbiso chingovapo mashoko ekuti nhasi vanoraro vambotundirirawo vambotitundei mabhebhi ese ane nzara yaka varida kutunda vaivai handi muri kunzwa right kana uchida kutunda
Munofana ngoziya kuti ziva mastermind kuti G-spot yako iri papi chete. Pane G-spot, pane turning on point. G-spot ndo pane nyaya yese. Ingoziva iwe, ungozvizivira iwe kuti chinoita kuti nditunde ndechakati. But anyway, beans inoda kungodyiwa also. Inoda munhu anosvisvina because beche inoda kudyiwa shamwari. Ukaona uri murume anofa asina kudya beche hauna kurarama. Chero iko kudenga kwacho unoona kubvunzwa kunzi vamwe vaidya mapeche waite. Vakadzi vazhinji vanodya mboro, but varume vazhinji hamene kuti sei musingadyi. Beche rinodyiwa. Kana mukadzi asingagone kugona kugeza beche mudzidzise ngauye pachirongwa chedu Sviro part 1 is today and coming. Tichange tichingotaura Sviro. Inini pangu ndinotaura mboro sezvairi, beche sezvazviri. Handiite zvekuti ningi asingadi kuuya paprogram. That's why I say no under 18. Asingadi kuuya paprogram ndagara. Saka iwewe gift chienda umbonopindura mainbox. Ndoziva kuti vakadzi vatozara vari kukutumidzira mapeche avo, mombonoita sexting. Zvako zvatokufambira kayo uri single, nhasi unobonyora kusvika zvanaka. Usadaro man tate, alright. But anyway, iri boy, you waita boy totaura paleta. Thanks, ndichakubata ndafirwa. Thank you so much. Oh my goodness. Thank you very much. Oh, continue without. Mandla ari kupiko ndianda akuda kuedha Mandla ndisati ndarara. Mandla uchiripo here timbonzwawo Mandla. Mandla anorana bhawa rake rakanaka paFacebook. Bhawa rake rinodakadza, timbonzwawo kuti Mandla zviri kufamba sei pachirongwa chako. Handiti unenge uchimbotiudzawo Mandla, ndanzwa kuti Mandla une mboro hombe. Vakaiona hanzi Mandla une mboro inokwikwidza. Zvino kana tava kuti mboro is equals to murume weZimbabwe. Murume anorepresenta Zimbabwe should have a mboro hombe. And mukadzi anorepresentwa Zimbabwe should have a delicious, smelling good beche. Rinofana kunhuhwirira. Mandla uchiripo here? Mandla fe. Ndoda kuedha Mandla ndibvunzwa kuti Mandla zviri kufamba sei. Utiudze inini hangu vari kubvunza kuti ko white iri pazamu chii. Ndakaisa matape pazamu apa kuitira kuti rikabuda video yangu haiblokwe nekuti iri kunakidza. Saka Mandla, Ed won't show my face. It's okay, Mandla. It's okay, my dear. I will add you, my dear. Mandla, where is Mandla? Mandla, yes, I will add you. It's okay. Don't show your face, my dear. It's okay. Timbonzwa Mandla, muridzi webhawa. Timbonzwa kuti zviri sei na Mandla. Hanzi une mboro hombe kani. Mandla, hanzi une mboro. Accept Mandla. Zviri sei Mandla. Ndiri kukunzwa zviri sei Mandla. Ndiri board pagraft panapa saka ndakawanza face panapa ndikabatwa ndodzingwa basa. Ndazvinzwa kani ko uri kuzvifambisa sei, uri kuiona nyaya seiko yeSviro iyi yabhururu. Handisi kukunzwa Mandla, taurisa. Nameno network yako zvairi kuita Mandla. Ora twakunyinzwa here. Mira ndi Yes, ndakukunzwa Mandla. Anga achitaura zvekutunda hanzi chi? Mira ndikuedhe futi Mandla. Handisi kuziva kuti iri kuita sei. Mandla, ndisinganyatsomunzwe mushe. If you can write a comment again, Mandla, ndikuedhe back so that tinyatsonzwa kuti uri kuita sei. Mandla ane bhawa rake rinotapira fani, ndo vanhu vatete tichidaka vane hanzi 36 centimeters joined the video as a guest. Hanzi uri pano kuda kuti Prosper Munyangadze is watching. Thank you so much for joining my people. Inyaya dzeSviro dzinobatanidza vanhu. Ukama hweSviro. Panoti Sviro apa, panoti Sviro is, you know, ndo zvinoita kuti vanhu vararame. That's what makes the world go around. Network dololo. Yes. Yeah, I had to drop Mandla network yakanga yasingaite, but akaedha futi inogona kudaira. Vari kuda kutaurawo zvavari kuda kutaura vane experience. Ndo nguva yenyu vana vararaka izvozvo.
ndonguva yenyu yekuuya pachirongwa motaura mamunzwa gift achiti tate ini ndinokwira nemunhu semunhu. Vasikana vataura vakati aiwa ini tate chikapa ndinofamba nacho, aiwa ini tate ndinokwirika zvakanaka, ini beche rangu rinonhuhwirira tate. We want those people vane experience. Handisi kuziva roda kuedwa apapa vachiripo vasinganyari. Kana uchinyara please hide your face. It's our first show kayeSviro. Panoti Sviro takutovhura page reSviro negrupu reSviro. Every time ndichiuya nevideo yandinoti fa kuvanhu tichidedza vane iyi group harisi closed nekuti hatibvise hembe hatidii, tiri kungotaura sezvazviri. Kwamunobvisa hembe nekwamandla uko mune makuita inonzi practical kwamandla. Inini pangu tiri kupanana theory yakadii yakakwana. Hanzi Sviro is equals to life. Yes, that's very good. Security Timothy is joined again. Thank you for watching. I see you, Gogo. Sviro is equals to life. So pangu hatibvise hembe, pangu inini handibvise hembe, chero ndakauya ndine hembe iri kuburisa mazamu, inongoburiswa mbichana kuti ndipindwe nemhepo, munongoziva ndiri munhu mudhafu. Saka ndoda kugara ndichipindwa nemhepo kuti ndisaswete. Vari kuda kuedwa, it's okay, mutogona ngokuedwa. I can take 2 last callers before I call it a day. It was a good day. Tatanga group reSviro ratinenge tichitaura zvinoda vanhu. Mumwamba tate ndofarira kuzvikwira nechigunwe mushawa. Loveness mamunzwa akati ini tate ndozvikwira neshawa. Mvura pressure ichibuda ichitonhora pabeans pipe ndakati pfa. Mandla is back. Let me try to add you again, Mandla. Ndiwe Mandla kuti zviri kufamba sei. I'm adding you again, Mandla. I hope network yabo. Accept, Mandla. Dave kwangu. Yes, say network. Yabo ndasa wifi yekugraph tokundinzwa manje. Ndakukunzwa bo manje chitaura nyaya dzeSviro shamwari. Yangu chaiti gaga since ndiri pagraph panapa because wakandibata pafoni ndodzingwa basa nenyaya yekuda beche. Panoti beche. Kunzwa mfana anga achitaura anonzi gift you ane experience chayo. Anenge mfana wangu matauriro anga achiita kunge akadzidza takaenda same school but ndakazograduate zvangu inini kudarika iye. Mfana anga achitaura chikwadi. Imasters zveSviro. Mfana anofanirwa kuziva chinhu wani kuti kana uchikwira mukadzi inhema dzokuti munhu usanotanga ageza all the time. Zvinodipenda murubva kupi. Kana muchibva mubhawa chakakala hapana nguva yekugeza. Hapana nguva yekugeza kana muchibva kubhawa. Kana muchibva kubhawa chakakala hapana nguva yekugeza. Munongosvika muchingoita yamuri kuita yokugeza ende romance iyo. Especially kana muchitanga kusangana. Ndezvokungodhonzana muenda kumbedha iwe otanga pangodhonzana muchienda kumbedha. Kutaura ndinowirirana nazo because iwewe une bhawa rako riri functioning. Practical life unoziva. Isusu tinoticha theory. Iwe unotiudza practical kuti zviri kufamba sei. Koka tuchinogeza kadzoka ndarara kana tikanogeza musikazwa musikanarara ndoti ndaitei. Hakuna zvakadaro hapana nguva yekugeza. Chindiudza Mandla. Inini ndinoda kukampena pipe ndasangana newe mubhawa. Ndinoda kukampena kuita mai gumbo. Ndasangana newe mubhawa. Ndasangana newe mubhawa inini ndiri kunyepera tisvika kudheni ndiri kudhonzerana pambedha zvinodipenda tichii. Ndotanga zvangu inini of course handingangotange kuipfekera ndombotanga ndambokukisa. Kana uchikisa munhu unombotanga uchimukisa zvidya izvo. Uchikisa pazvidya izvo uchimubata wombokisa zvidya uchibata mazamu apa kuzvidya wombosvedera padhuze nechinhu kunga uda kudya beans. Wakuda kudya beans paipa uchimira haudzidye beans wombomutiza wodzisiya beans wombonodya mazamu. Pari kudya mazamu chisiya chigumwe manje chichitamba nebeans chichitamba but kana unogara unotambisa kabhinzi keredhi kake haumanyire kuenda mugomba wombotamba nako. Kana unotambisa pako zodzokera manje rurimi richitamba nebhinzi iri pamusoro iwo chitamba chigomo chichitamba nemukati mugomba wombodzika futi nerurimi wombotamba mukati mugomba womo. Iwe handiri kunyepera haungomhanyiri kungoipfekera uchidaro manje wombowaita kubhawa muchinomba matanga pambedha. Aenda pambedha nemunhu anenge inini mukokeza iyi haingoitiki all the time. Hanhu here naiwe mubhinzi umu. Inga ndikuudze kana mboro yakamira hapana chii chinonzi chinonhuhwa. Kana beche rakatota hapana chinonzi mboro inoita. Munozogeza makuseni makukwira namakuseni panoita zviripo. Saka iwo papa kana uri munhu anogona kudriva pagonyeti wobva rowa U10 wobva wamupa kuti adye banana iye manje.
iwe uchidya pasi kuchiva inonzi 369 iyaya muchinyatsorova but kana kamira too much for play haiwanzouenza too much, especially kana iri first time yekukwirana wobva waipfekera. Of course kana iri first round usati mangokwirana unongomukwirawo ka 10 minutes ka 5 minutes zvodependa kuti ari kunaka sei, but kana ndakadhakwa ndowanzodhonza zvangu, but first time unombozi but second round paipa ndo zvamari kuita zvamuda kutaura zvekugeza nechichichi kuti abepicha tichigeza pasikenda tichiita mushe first round hakuna kunonzenda unogeza musati mambokwirana maona mukana kokandoona ndarara ndafenta, hakuna zvakadaro. Ndo maziviro angu andinoita inini zvinhu ameno vamwe ari kutaura because mukadzi anofanirwa kunyasodyiwa. Kana uchidya mukadzi kana uda kuti zviitire easy mudye kusvika atunda iye, uri kundinzwa? Mukadzi anofanirwa uri wabhinzi kusvika iye atunda uchitambisa nechigumwe mukati imomo, and then zvakawanda izvi kana mapedza makutata romance manje chienda anotsvaga ice cream. Panotsvaga ice cream izorere muviri wose. Kana ungagara nenzara usangomanyire kunodya ice cream, izorere pamuviri wose wochitanga kuidya manje ice cream from pauma zvichidzika zvose kusvika kugambiko uchingodya ice cream. But Tatelicious ndibaye wangu ndinodzingwa graph panapa. Saka iwe Mandla kuwandiudza wakati ano mapecha ndiri pagraph wangu inzwa, ndiri pagraph wangu reka ndibaye mabhosi angu ari kudarika panapa ndichadzoka time. Alright, it's okay Mandla, waita basa. Thanks wena Mandla. Angambouya kubhawa manager achimboti aiwa Tatenda yacho iri kutambika ichitambika yakadaro. Ndiani komwari uda kudedzwa vedu timbonzwa kuti zviri kundanzwa kuti anzi mapecha hanake ese. Mandla ati pane amwe mapecha anonaka amwe mapecha hanake. Mupeiwo malove nemalikes vedu Mandla wedu anga ari pano achitaura hanzi Mandla une mboro hombe. Don't worry, mupeiwo malove nemalikes, malove nemalikes. Ataura akati tate pano panembo aitate vari kungomuka murikutosvika tatoo kuma 8 rounds tagara tiri pano tichingokurukura nyaya dzebonde idzi. Handiti ndeopiko mwari pari kuda kuedwa. Someone who wants to be aided ndimbonzwawo kumukadzi varume vawandisa. Ndaedha Mandla ndikaedha ningi uyuyu angauya uyu ndichimbondiudzawo ndimboedhawo ari kuda kuedwa mukadzi ambotiudzawo zvemapeche izvi kuti kune mapeche mwana nditi hanzi mapeche akazara mvura amwe mapeche akadii. Paiwo Mandla malove nemalikes please mupeiwo malove nemalikes Mandla wedu. Panoti Mandla apa panoti bhawa rese rariri ti hanzi ed security vari kupi kana security matida kuedhwa tinovaedha wambouya security timbonzwa kuti zvinofamba sei. I hope security vadzoka. Security ed Louise ndiani anonzi Louise ari kuda kuedhwa timbonzwawo kuti zvakamira sei tisati tarara zvedu tisati taenzera tichimbonzwa kunaka kwemapeche. Chirongwa chakapenga ichi ndo chirongwa chatate chatinenge takungoita once a week karika Thursday into Friday tichitaura nyaya dzesviro. Hanzi tate mabebe I see you Joel Ed Janet uripiko vanhu vacho vari kuda kuedhwa munonditi ed ndoedha ari kuda kuedhwa ndinoedha motiudzawo experience isu tachimbonzwa varume vanokwira mapeche. Inini ndiri ngochani but handidiscriminate kuti ndinongodhira nengochani ndodhira nevanhu vese. Ndiri munhu wevanhu. Tate for president ndiri munhu wevanhu. Ndiri kuda kunzwa munhu hanzi Ed Mukoma Masimba. Aiwa Mukoma Masimba no Mukoma Masimba mboro yavo ECD haikwani pashow pangu ndodhira nemboro chaidzo dziripo dzinooneka kunzi ane mboro yaMandla approved and tested yaBritish yakaonekwa. Tiri kuda vane mboro. Hanzi Ed Panganai wants to be added. Okay Panga, I cannot see you kindly. I cannot see you Panga. Ed ndoda kuona vari kuda kuedhwa vacho. Panga, I cannot see you my dear. I would have loved to add you but I cannot see you. Ed comment I cannot add. Hands Prim add me. Prim rega tiku ed. Kana uchinyara viga face yako tinzwe kuti muri kutiudzeiwo Prim you are welcome. Tinzwe kuti inofamba sei. Mazama angu ndiri kuatenda fana ari kudzika maasi kana kumbobuda akagara mushe Ed aufi Louise apana. Can you accept Prim ndiri kukuedha accepta tione kuti zviri kufamba sei. Hanzi why do you still identify? Yes I identify. Ndaive murume zvinochinja history yemunhu haichinjike. Hanzi why do you still identify? I cannot bury my history
history makes people alive. I'm proud kuti ndandiri zvandiri ndikazochinja kuita zvandave. Handivanze vanhu kuti handizi. No. Me, I confirm from where I came from. Kwawakabva pakakosha, ukakanganwa kwawakabva. And I cannot see you, Tate. Yes, I want to add. Barikuda kuedwa. Panga, I wanted to add you, but I didn't see a add tag, unfortunately. Uyo anozviti primas kuaccepta. Tinzwe kuti zvinofamba hanzi chihule maitawa. Tiripo zvedu pesviro pano. Hapana kuti mafundisi, hapana kuti chii. Chero mufundisi chaiyo nemukadzi wake kumba vari kusvirana. Ndo zvakanzi Tate, how I miss you. Oh my God, I miss you so much. Gift, thank you for joining. Hanzi hapana video up. Yes, I wanted to add you, Kani, but Pange, I cannot see anything. Hanzi tirichi. Hanzi Oz, ha. Fortune Sibongile wants to be added. Okay, Fortune. Let me add you, Fortune. Fortune, I cannot see your video tag, unfortunately. Hapana kupreseka ke green. Rutendo, I see you. Thank you for joining. Ke green kakabudika, I add. If there's a green link, tichitaura nyaya dzeshiro zvedu takuda kunovara so. 00144. Hey. Tabvira kare hanzi Joe wane zvinhu zvake ndakaiona. Ya Joe wanzi ihombe na zvino Joe wacho ari kupi. Iri kuramba even kuno iri kuramba also Panga kuedwa naye. Nachida kukuedda because Panga hainowane mborombe. Ya Panga haino. Yapanga, it's very guaranteed. Zvotoiziya. Maitawa hanzi pano new member. New member chedza, welcome to kutaura dzeshiro. Kana uine beche rinosvirika ndo pako pano. Kana uine mhata inosvirika ndo pako pawavinga panapa. Isinotaura sezvazviri gifted mandla useless in bed yowe izvo handizviziye izvi. Pamwe ijerasi kana kuti chii. David Makwanya amvati ed. Devi rega tikuedze zvedu. Tinzwewo kuti mboro yako inokwikwidzwa here naye edi. Ndimi mune handisi kuda munhu ane mboro inenge yamukoma mazimba iri kungouya ichingoti wawawa tikuda munhu anotaura experience. David, I'm adding you. Hello, David. Zviri sei? Hello. Muri seiko? I'm good. Muri kudziona sei dzeshiro idzi? Hatutozwa kai muchitaura. Mamusikaziva kuti program ndeyeshiro here? Handinambozivi kuti chii. Saka imimi munosvirawo sei? Kana. Asi mukadzi akarara pasaidi. Zvinobaba naimi komunouya muri kuuya program hamusi kuziva kuti ndeyeshiro here naye baba boy. Zvinazivikanwa nani. Saka tinokuchingamidzai ka pagrupu reshiro. God bless you. David, wandisetsa naiwe. Saka mune experience here kana kuti muda kudzidziswa panyowani. Anana experience. Asi muri kutaridza kunge mamunhu wechikuru asi mamuri fata. Kukura chete. Saka chii chamunoda kudzidza panyaya dzeshiro idzi? Hapana. Muri kungotarisa zvenyu. Aiwa, kana mazodzidza mazoone experience wo muchingonzwawo vari kutaura, you are very free to come and tell us what you feel like. Chino chirongwa chevanhu vakuru, hatina vana vadiki, tine vanhu vakuru chete. Saka sunungukai zvenyu kana muinewo zvamunoda kubvunza kune vasikana vakadzi varipo ipapo. Varipo vakawanda, kana muri single varipo vakafirwa, vakarambwa, kana kuti vari kubiridzira varume vavo. Imune mukadzi here? Thank you very much. Shokubatai. Aiwa, pakanaka maita basa nekujoina chirongwa. That was David. Hama dzedu ari kuti Tate hapana chandinoziya. Asi tinongomutenda vedu wekuti auya pachirongwa. Hanzi thank you very much. Muri mari very serious. Hanzi Tate inini handiziye. Tiri kuda umwe kola ari kuda.
ari kuda kujoina atiudze. Cynthia Scafler, I see you my dear. Hanzi tate isawa nemoto ndo vatiri kuda nakairusape. Aisi aiwa isi chirongwa nechemunhu wese. Baba vari kuratidza kuti munhu mukuru vari kuda kudzidzawo. Vapeiwo malikes nemalove nai. Vauyiwo pachirongwa vachitaiwa kuti kufara. Vamva vatiti God bless you. Ndibaba vane hunhu nai. Ndibaba vane rudo vanoda kudzidza. Saka tichavadzidzisa chikapa. Tovadzidzisa kuti beche rinosvisvinwa sei. Mandla anga achitaura zvekuti hanzi ndo akaacceptwa seiko nhaiko. Hanzi inyaya yeipai Peuma chera. Totaura nyaya dzesviro Peuma. Panoti shiro apa. Hanzi God bless you too brother. That's very true. God bless you. Vanhu vamva vabata musoro vamva vati yeye. Sandweto ari kuda kuedwa ndeupi. Tichiita hanzi he is married. Oh, he is married. Tisingaziveka kuti pamwe mothers vanga varimo. Saka pamwe vanga vachingoita cover up. God bless you. Vauya zvavo kumboona fresh mukaka watate uyu fresh mukaka. Vakati tate chifresh chidanger rekatimboona mukaka. Zvino ndewarichika. Kaka uri kuhiwa naRichard. Hanzi tate please add the Alpha. Let me add the Alpha. Alpha, where are you? Alpha, I'm waiting for your comment. Alpha, so that I can add you. Alpha, I'm adding you, my dear. Welcome, Pachilungombo, to the Tudan and experience. Alpha, where are you? Tipeo my likes in my love. Vedue, Panda Viril and Shingota Dzesviro. I'm going to pour my likes in love. Alpha, can you accept? I have added you. Fresh mkakashi danger, fresh heavy. Ndipfeke maplastic brain. Ndinawo wangu mkaka. Cheroruwe. Wesilicone asi uripo zvawo ndakaitwa zvangu operation zvekuti mukaka uite fresh. Hanzi Tatenda Rura, I see you my dear. Hi new viewer Caroline Zedler. Thank you for joining panyaya dzesviro. Kona iwe uyu wandajoina Alpha. Hausi kuona accept here naiwe Alpha pafoni yako. Accept kana iwe edwe. Hanzi wanna be added and share laughter. Special meat fresh. Ndasangozobuda vazamiwawo nekuti akabuda you zvonyadzisira. Ndaisa hangu maserotape pamunyatsa. Hanzi ndakutobva papo pasina atunda. Hanzi I want Lumumba. Mamumutsa here Lumumba ndiri pano. If you mutsa Lumumba and he comes and he wants to join, of course takaona mboro yaLumumba asi pamvere apa. Pamvere ndo pakangondiitisa 10 off. Vari kuda kuedwa ndevapiko vedu ndisati ndabvarira chirongwa chatadzidza. A lot of people vanga vakazara nemazi experience. Tichangoramba tichingopanana maexperience. Ini ndinongoti Shiro vane experience yeshiro. Once handisi kuona accept. Shame handina kutoonawo kuti but ndakuedha my dear. Ndatopressa chegreen. Primta view wacho hanzi add me Crispin Victor. Let's see from Kirispen. Crispin, I cannot see a link. Hanzi ende tate unogeza. Ayo kugeza ndinogeza. Geza ndiri mvura ndo kumvura ndo kwangu. Panoti mvura apa ndo pandinogeza. Hanzi fresh milk. Hanzi Ed Shiro. Kelvin Ngoshi. Hanzi tate you kill me. Yes, ndo Dzesviro ka. Panoti Shiro. Kelvin Ngoshi, is Kelvin there? Panoti Shiro apa. Kelvin, do you want to be added? If Kelvin wants to be added, I'm putting on. I just want add. Kelvin, Humboti Udzo experience of all types of Shiro. Kelvin, Arukuchka, is to no edda. Can I want it to edit? No edda. Kelvin Arukuchka Ed, once loving you at I. Thank you so much, Edway. Those are Chingotaranya Zekushirana, Vakadzi, Nemapeche Avo, Nekusheva, Maona Vakadzi Vazhinji, Varuku complain, I should remember that was Wambor, but in Bolo saying, oof. Zone was singaiti. Zone was singadans Ramai Lumumba, you need toothpicks. The Popa Mandla, Panabayo Ama, Panabaisu. Tiruquita. Mandlane bara ke no tapira singaite inini panapa nepe theory rinori group ndere theory ndere kudzidza zvesviro yemhando yese kune vanosvira as long as pari kungosvirwa nekusvirana muno qualifier and I understand vese vari panapa munosvirika imimi
nekusvirisa makazara pana chinomboshamisira munoenda kune mufundisi achinoparidza hai zvesviro zvinotaurwa here pane mufundisi iye akabva paiko mufundisi handiti akasvirwa kunzi abude hanzi Crispin try leaving the live and join if she still can't see the link. Yes, I didn't see actually. I wanted to add. Hans, please add Junior B. I hope I can see you, Junior B. Way. Junior B. Let me add Junior B. I think will be my last caller. Hey, Daneta nekutota zvese zvakasangana imomo. Zvangandichudzwa pana zvino. Junior B, are you there? Yes, Junior. Hello. Junior, hello. Junior, are you there? Welcome to Dzesviro kanai Juni. Zvino kana vana Junior pane vari kuda kupinda kanai Junior. Zvino kana musingadai ire tinobva takubvisai because toda kupinza vari kuda kutaura. Mimi kana muchiloja mumarooms akasangana nema-landlord hazvizofaise manje. Isu toda kungoedha vari kuda kungojoiniswa. Vari kuda kujoiniswa. Please, hello Junior. Haana kudaira Junior tatamudhiropa. Ndo vanhu vaiva vekuti vanenge vakagara padhuze nema-landlord hapataurike. Hakuna. Last caller ari kuda kuvharisa chirongwa zvake zvinongospaka tingospakwa zvedu Dzesviro. Mukoma masimba asi mukoma masimba muri kungoramba muchiuya nekanhana kenyu muri kuda kukwikwidza nekamboyo kenyu naye mukoma masimba muri kuda kungoramba muchikwikwidza nekamboyo kenyu ari kubonyora zvake chero ndimiwo Junior anouya panapa oya mazama atataya ndiri ngurunguru onyasoda kubonyora akabata kamera chingobonyora usina kuedwa Juni kana tiri kunzwisisa bonyora usina kuedwa hazvina kana basa iri 3 months ed. Hi Tate, I see you people. Nai munhu anoda kubonyora achindiona live hauchatauri. Chibonyora akotaura. Sababa vanga vachitoita God bless you. Vanga vachitofaya. Vaziye zvavo but zviri kufaya. Pavazoti God bless you baba vaya ndo pavatunda. Oh, Jehovah Jireh. As God bless you. And wakasika kutunda baba yao ndangopinda. Vamba vangoti waya. God bless you. Uri kubatsira vanhu. Chimbondipawo my love nema likes. Chirongwa changu chiri kuvaraidza vanhu izvi. Hanzi ndoda babu. Aiwa ndibvire mukoma masimba. Iwa huna kana nyaya naye mukoma masimba. Nai, ukupa nzvimbo pekuti ungoitawo God bless you iri kuita vanhu vari kuuya vachibonyora vachienda. Vanhu vari kuuya vachibonyora vachienda. Iwo masimba ndoda babu. Ndokubhabhura uri mwana wangu here naye masimba. Ndiri kuda vanhu vanoti God bless you vachibonyora vachiropafadzwa vachirara. Ndo vatinoda ivavo. Hanzi Tate aid me. I can see. We are talking about sex. Kufamba kwebhora ndokwatinoda isusu. Diana akaruda kuedwa. Crispin, I see your ad, my dear, but there is no green on your video. I don't see why. Kuti zviri kufamba sei. There is no ka-ad ka-green. Ka-green kanofanira kunge karipo pavideo kuti ndikwanise kuedha. Santipo, I see you. Hanzi glow raraiwe. Panorarika here naivedwe. Hapararika. Dzesviro vanhu vazhinji vanoda kudzi. Unogona kudzidza kuita degree PhD, but pasviro uri dololo. Pasina chinozikanwa. Saka tinofanira kutonyasozikanwa unoona Tate God bless you. Angoriona zvake zamura Tate akati Tatelicious God bless you. Aiwa bless you too. Ari kupiko gift. Timu Ed gift I cannot see you my dear. Hands me Ed. Hands Tate you killed me. Naive when no Ed. Prima I'm trying to aid you. Naive do way. Regarding Ed. Ndimbo Eda. Panoti gift. Gift I'm trying to aid you. Can you accept? Gift I'm aiding you. Gift I'm aiding you. Pangana and this one ke green can panga. Zapanga. Hello.
Hey, how are you? I'm good. Welcome on the show. Yeah, how are you? I'm good. I'm good. You're looking so, the Cleveland, eh? Oh, Siyabonga Sandra Sam Siyabonga. Yes, I can see you talking about sex. Yeah, I'm cooking for my boyfriend. You know, I love my boyfriend. He's So coming at work now. Tell us about sex gift. How do you enjoy sex with your boyfriend? Yo, I really enjoy it, Tate. He's so romantic. I don't wanna lie. Tell I us really enjoy details, it. my dear. Tell us, what did you like call a dick in Ndebele? A dick is called what in Ndebele? Bati ubolo. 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 How do you suck ubolo? Ubolo. You Tate, I doing it. You know, he likes it. We are tanda busaka too much. Uyathanda usaki. So umbolo uyasaka umbolo. Mina yebo, but yena hayi ngumuntu oright and uyayithanda uyazi into yakhe ayenzayo. Oh, what about S? What do you call S in Sindebele? U-entrance. U-SS. So uyafaka SS. U-exit. Yebo. U-exit ngiyamvulela. Ngiyamvulela inandosi Tate. Yathi inandosi. Uyamvulela. Yeah. Ngimvulela yenza umsebenzi wakhe njengoba nguye ubaba uyendlu uyoyenza yonke into. Uyothanda msebenzi. What is fucking in Ndebele? Yes. Bathi uzeka. Uzeka too much. Uzeka. Yes, manje hayi ngiyamphekela uyabuya adle angadla siyayenza into zethu ilanga ukuthi seliyatshona manje. Uyachuna. Yes, ngiyaqala ukuyenza manje ilokhuzeni ibray ngiyamenzela ibray manje ngimphekele. And Uma Styles now gift. Tell us, yes. Gift Uma Styles. Which styles does he want? Yena he loves inandos when I ingaphakamisa inyawo zami nje. Sibe phezulu. Unandos. Yes, Unandos. Yes. Uzichaye kanje nje hayi afake imboro yakhe hayi yenze yonke into. Umboro. He's got a big dick in the belly. It's called what? Nice one, ubolo lukhulu. Umbolo lukhulu. Uyafaka. Yes. And what about ustyla ujiva umbolo to sit on the dick? Do you do that? Yes, uyalihlalela ulihlalele nje kancane umhlalele phezulu. Yes, uhlale phezulu hayi kube right kube mnandi. Kube mnandi. Also does he come in your mouth? The sperms, does it come in your mouth? Yes, he comes in my mouth. Yes, I really enjoy that. That thing is nice. So the favorite style now gift is Nando's. Can you show us how do you open your legs now? Yes, but yes, vele later nje ngiyabe ngivulile ithathe. Uyamvulela magede eJericho. Ngiyamvulela into engizondayo Thathe i-dog style angiyithandi. I-dog style, what is to fart in Sindebele? Uzo boo? What is to fart in uyasuza. Uyasuza straight uyasuza. Okay, Thathe mina I'm busy cooking nje kulabantu there are visitors coming nje manje bazobuya so ngiyapheka man. Ngiyakuthanda sami uNkulunkulu bless you. Nami ngiyakuthanda nje uyabona nansi ngiyapheka cooking now nje bayeza manje. Dankie Sonda sami dankie.
Thank you so much, Laville. Uzonifundisa next time Nando's. Yes, ngizokufonela private nje kufundise kubonise straight. Asifihli leyo imnandi kabi Tate. Umnandi. Danki standa sami siyabonga kakhulu. Okay. Oh, that was my friend. Ooh, I speak all languages now. I can speak in Ndebele. I'm preaching Pompeo, my love, nema like zikani nai misi, my ubudiwami, we are kuluma in Ndebele, and ubudiwami, we are sema city, Nando's, we are vulela, Jericho. With some tanda, some loves and likes. Aye, by the way, nasi zvangu, this show, we are learning Nando's styles. Who wants to be added, by the way? Who wants to be added now? So that I can add people. Before I go, nasi msikano basa anondikwirira murume. Ndiri zvangu pa show pano ndichitamba nevanhu. Nasi zvangu edu. Hanzi, thank you. Hanzi, yo, it's fine now. No more Nando's for me. Pano apadziyo pano sipakanzi ndainzwisisa nasi Ndebele. Yes, isindebele usifakwe Nando's, usivulela minyawo. Hey, Gift is in Washington DC. Gift is in America. And I will give Lumumba Nando's. Ruramaina Lumumba. Ruramaina ikuna Lumumba imundi masingu. Who wants to be added so that I can add Edwin and last. Zvinondoona chirongwa chiri kupisa. Vanhu vane mastaira muZimbabwe Nando's machiyi panoti sviro apa. Jehovah Virginia ari kuuya wanzi much love Gift haibo. Ya Gift superstar Hanzi ange nhasi mawani. Ed Portia munyarabu. Portia unongoti Ed kana uchida kuedwa. Ed, hanzi, can I be the late? Yes, I cannot see you now, Crispin. Uri kubiko kiriwe. Crispin, I cannot see you pa Eda pa nai Crispin. I cannot see you, my dear. I wanted to add you, but Gift was so please. Let's give some loves and likes to Gift. He was so articulate and said, Tatelicious. My guy loves umunyao, to open legs and I don't like doggy style. Because uyasula, you fat unosula. Gift was best. Uyasula, you don't do dog style. Uyasula. And how can I add? I cannot see you now. Chirongwa chekusula cheshiro ichi chakuda kukupfura na ivedwe. It was a great show. I loved this show and we'll continue to have more of this. Thank you for joining, everyone. Changa chiri chirongwa cheshiro tadzidza zvakawanda. Ticharamba tichidzidza next time, calling each other, giving references kune vanhu vanokwira. It's your girl Karigambe-Sandberg Karigambe, and it was nice having you to this new episode of Shiro. Kushirana ndizvo. Ndipewo my love nema likes kanisa ndaenda. My loves nema likes naindi kuti next time tizodzoka nechirongwa. Because I know kuti panapa pane vatoonana, vatomessenjana, vatoinboxana zvichifaya zvakadaro. I love you all and makandikoshera mufunge. Mwah.